Kwedu no mabuja tauya ano nhau dzanyasi zuwa rochina mumwedzi uno waiye chikumi ipapa nyasi murisi zvizwai aikiwa kunoikiwa vanhu kuGlen Forest. Vanhu vese vanga varipo kubva nozuro chaiye. Chamisa akaenda wapururawo mhuri yachewo nevamwe wabiya achewo batoro CCC wakaendawo ana Biti, ana Ncube, ana Chabangu wese wanga wandoripo nana Mafume, ana Monzora wese kusanganisira nana Linda Masarira wakaramba kusarirawo panyahwai. Ndipo unotoona kutoti wapfa wanaka idi. Chamisa agoreketa kuti munhu uyuyu munhu wedu akahwira rusununguko. Zvatirwadza kuti apfa basa risati raperaba. Asi regai tione kuti zvinopera sei. Wamwe wagotoburika nana Karenyi Kore wese wangu ariko wari kureketa kuti taisenza naye zvisvinu. Idi regai tione kuti kubatanidza kwaagoita vanhu paapa kwakamira sei muno ramangwana. Tinenge tichikunyepai kana paino zvimwe zvinonga zvaburika. Hurumende yaMunangarwa yanga iri kubvunziwa nevanhu padandemutande asi vachidzamba kupindura kuti ko wiki nerechivhayo agoenda naMunangarwa sei, achienda sani, achienda kodii nemari yehurumende. Pakaita kunyangariwa. Wamwe wagotoreketa kuti chivhayo ndiye akutotsiwa ipapa kutoita muteedzeri waMunangarwa chaiye mutekerero waari kuita. Zvese zviri kuitika unotoona kuti madhirama acho kangoma kari kuriritsa rekai kaparuke makunokuno yano. Ipapa ndo zvimwe zvagoreketiwa naChamisa kuti tiri kuzviziva makunokuno yano chaiyo chiri kubvondoka. Rekai tirambe takachimirira. Nyika yeZimbabwe yagonzi ipapa imwe yenyika dziri panyika 5 dziri pamusoro pakuendesa goridhe kunyika UAE zviri pamutemo, smuggling pachirungu. Imi kai pakaita kunyangariwa. Magoona kuti firimu roGold Mafia ragobuditsiwa riya raireketa zvisvinu. Apapo kare Fidelity hwendo huno yakatotanda ipapa kureketa kuti taakuboya goridhe shoma kudarika rataiboya makore ese. Unobva waona kuti idi pakaita kunyangariwa. Tiri kubiwa asi tiri kundoemba kuti zvinokuwa makunokuno yano chaiwo. Hurumende kuburikidza nobazi rinoringana zvokutekedzwa kwezvinhu ragoreketayo kutoti tabenutsa kusenza kwemarezinesi wanhu watatu wanoita mabhazi. Wanoti mabhazi oBlue Seco, mabhazi oCity Bus nemabhazi oSimlex Coaches. Taizviziva hedu kako ndo catch and release kamwe vanenge vari kundoita wabi yedu. Rekai tigoramba takaringa ipapa kuti zvichapera sei. Tinenge tichindokunyepai. Hurumende kwai pamutemo uri kuda kuchinjiwa unochokuita nomhosvadzo dziripo munyika. Wabisa pawanga wanyora kuti kwai munhu anopa vanhu chirwere choshuramatongo achizviziva anga akubatiwa nomhosva. Kuno wabva wazvibisa wakati tachinja tichamuisa kuti abatiwe nomhosva munhu uyu. Kureketa kutoti zvinenge zvaita zviri nani. Vazhinji vanga vari kurwadziwa kuti kana ndiribe kuziva zvinenge zvimbotekaira sei nokutoti mapiritsi kwai kundotopa kundomwa mapiritsi zvotonaka. Regai tirambe takaringa ipapo kuti zvinopera zvakadini. Anoferefeta kusenzesiwa kwemari nezvimwe zvinhu zvohurumende, Auditor General pachirungu agoreketa kutoti kambani yehurumende yoZinara kwai manyongori ega ega. Pane zvimwe zvinhu zvikuru zvawagoita makore apfuura kusaya kuti mari inoita zviuru makumi manomwe noina $74,000 pachirungu wakaisepi nokutoti mari yakabhadhawa kuti iunze dzimotika asi paribe chakauya nezvimwe zvinhu zvakawanda zviripo zvakatadza kuuya. Unobva waona kuti pakaita kunyangariwa. Apa ndo pari kureketiwa naHwende kuti kuuya kwaita vanhu voZinara kudaro paramende vachireketa nesu tatoona kuti aiwa Zinara yakuita tusvinu. Aiwa idi rekai hedu tirambe takati ziro nokutoti zvinoita kunyadzisa. Pokare nyasi Elias Mudzuri agotoburika ari kureketa kuti
tinozviziva kuti hurumende yeZANU-PF yakaita kunyangariwa, asi iyoyi iri kukona nokuti iri kunhadzira mugwagwa. Seka hako mwana waPeter, imi kaimi pakaita kunyangara apa muchaona zvichange zvichiitika ipapo. Wanenge wari kuita kuhwirana kuti wagopuwe zvinhu zvokuita nehurumende, tinenge tikunyepai zvimwe zvinenge zviripo. Mapurisa agomanidziwa nevanhu ipapa kuti kohoko muri bekuenda kosunga munyara dzikereke, kunoti padandemutande pavanodaba zvokupindura waribe kana mubodzi wawapindura anga ari kubvunza kuti kohoko naye aribe kusungiwa nokutoti akanzi kaangadzokere mujeri apedzise nyaya yache. Unobva watoona kutoti pano pano zvimwe zvaakiitika kuseri tikaiti goramba takazviringa. Chatinotoziva kutoti dai anga ari kana Jobosikara dai akasosungiwa kare kare, mutongi asati apedza kurova sando yache iya anenge atopfekewa atopfikiwa atokuendesiwa pasi chaiko. Tikaidu tirambe takazviringa kuti zvinombopera sei izvozvi. Iko kumatare kuno nyaya kuno waZimbabwe wana wakasungiwa kunzvimbo yoku North West munyika yeSouth Africa. Kwai wanga wari kuita basa rekupaza njanji nokuba matambo omhanguraye, makopa cables pachirungu. Kwai ndi Nelson Chama ane makore 34 naAtwero Chakaraya ane makore 34 naBlessing Matongo ane makore 35 naOphias Malindire ane makore 32. Kwai wese wapuwa makore anoita 40 pamubodzi. Chawagona paribe tozvitenda izvi. Wanosvipisa zita ronyika, wanosvipisa zita rovamwe vanhu wakaita sana mhando nhau vanenge vari bemhosva kuda kundopinda muSouth Africa wobva wanzi ndimi muri kutibira. Tinozvida tikutenda iwo wakawabata kuti nomhosva dzi kuti wakaita zvinhu. Mutengo wepeturu womwedzi uno unenge wakamira wakadari. Dhizi riri kuita $1.60 noribodzi $1.61 pachirungu. Kana ariyo mazigi, kwai mazigi 20 noribodzi notuzigana 40 noribodzi 21.41 zig. Peturu kwai $1.50 zvinoita kuhwadza wakomana mutonzi madhurira uri kuita. Aiwa, dai wari vamwe watichinjira maitiro ipapa. Kana ari mazigi kwai 20 noribodzi anoti mazigana 10 21.919 zig pachirungu. Idi zvakaita kuoma. Bhangi ronyika nyasi rashamisa vanhu, riri kuburika riri kureketa kuti tiri kuziva kuti muri kutsvaka chenji. Kwai hwendo huno tafunga zano kuti tikupei kuti mukone kugoboya chenji. Kwai ipapa vanhu ngavakwanisa kuenda kukambani yoHomelink kuti waende koswaipa ipapo kuti mari iri mukadhi wapuwe keshi, mari musvo yacho chaiyo kuti waboye chenji yekuenda kotengesa nokudii. Zvinoita kuhwadza. Apa kambani yoHomelink yacho kwai mabhuranji aripo anoita 6 muHarare, Ribodzi kuChitumbisa, Ribodzi kuKwekwe, Ribodzi kwaMutare, Ribodzi Rusape, mairi kuBulawayo, Ribodzi kuGweru. Ko kwedu Buja wati tiite sei? Ko kana pamarondera chaipo wati tidini tireke kuenda? Wari kumacheke, wari kuUMP kwakaisiwa iwo magwicho arunzi mabhodha gezi aya abenuka. Kwese kuribe kana bodzi. Saka toita sei kana tiri ikweyo? Kana tiri kuda kutengeserana ikweyo todini? Ipapo waribe upareketa. Unobva watoona kutoti nzero dzacho dzakaita kuperehwa. Reka henyu wabisiwa vanhu manguva makuno yano. Nokutoti zvinonyangadza zvinosemesa zvavanenge vari kutiitira izvi. Paribe kana chibodzi chinosenza pane zvavari kuita zvizvi. Pokare mbani anoda kuenda kotanda aita koswaipa ikweyo. Wadii kundoti mumabhengi ese handi ndo munoboyeka mari. Dai munhu wese ari kundoboya mari yache, paribe kana zviri kunetsa. Kuno aidi kutongiwa nemapfene kwakaita kunyangariwa. Kaidu tirambe takaringama.
kwaika kambani yaTagwirei yosakunda ndo yakapinda madhiri nehurumende kuti iende kotenga zvokugarira zvokuda kuisiwa munhandare yoNational Sports. Ipapa wagotoburika wariko iko kuChina wari kuti taaboya zvokugarira zvokuti tigotenga touya nazvo zviisiwe kunhandare yoNational Sports. Akaona kuti ndajiwa kutadza kupinda kurufaro akati kuNational Sports ndokwandinopinda. Unobva waona idina yawe kuti tiri kutongiwa Idi heno rekai hedu tirambe rekaringa kuti zvinopererepi ipapa. Ipapa pokare wari kuraitidza chikwata chomaWarriors wari kufara kuti zviri kuita zvisvinu wanhu wese wauya. Tikati aiwo zvisvinu chiitai tusvinu tihwine tione kana zviri kuitika. Toringa dziri kuitika pasi rese. Kureketa kuno haisi kubva izvo yaita yareketa kuti ANC yakaboya wanhu wanoita 150, DA ikaboya 90, MK ikaboya 50, EFF ikaboya 30. Paribeki chimwe. Ipapa mapato iyaya ari kumhanyidzana kureketa kuti toita sei tiite hurumende todini tiite hurumende. Unobva waona kuti Idi rekai tione kuti wanoita chere hurumendeyo kuti zvinenge zvakadini tenge chikunyepai. Kwaburika masoko okuti kwaizowa ramangwana Zizi Kodwa anenge ari kuenda kopinziwa mushishi kureketa kuno kudaro dzimhosva. Heno mhepo iri kuvhuvhuta kuANC kwaoko kuti inenge yakamboita sei ticharamba takaringa. KuDurban kwavhiringika wanhu izvezvi. Aiwa mamiriro okunze ari kuunza mhepo inoita kuvhundutsa chaiko inoiparadza anozivikanwa nechirungu kuti tornado. Kuti uti chinyamupupuri kuti uti chii unobva waita kuonana yawe kuti Idi kana yawo wakandotsamwa hawo basi. Zvakureketiwa zviya kuti nokufema kwawo kubodzi wanokwanisa kuomesa gungwa. Idi zvinotoitika idi chaiko. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvidini. Apawo kuno vamwewo vari kutindiswa bato reMK wari kuita basa rokuita kovhiringidza wanhu vachiti tiri kutsvaka vanhu waribe mapepa okugara muSouth Africa. Unobva waona kuti kuDurban kuku kuchanetsa. Asi rekai tigoramba takaringa. Nyika yoZambia yafadza ipapa kwai yaboya mari inoita mamirioni 390, $388 million pachirungu kuti wabatsirike nonyaya yokusaika kochokuja. Zvawo wabi yedu Idi zvawo. KuNigeria wanomiririra basa ikweyo wagoreketa kuti rekai henyu tichimire kumira kuramba mabasa timboita sondo rokureketa akatomoka nyai. Tione kuti wanei kuona chere. KuIreland kuno mumwe akabva kuKenya anonzi Lilian Seriou kwai aitiwa ndiye meya wokutanda mudzimai. Aiwa kune inonzi Derry City kuIreland rikuti makorokoto. KuChina kwai izvezvi kwavhuriwa munda chaiwo wogwenya romagetsi unenge uchiburitsa 5 gigawatts pachirungu, mabhirioni 5 omawati. Warume Idi zvawo wabi yedu. Apa kwai wakaisiwa pamunda wakakura zviuru 200 maeka. Wabi yedu wari kumberi sochaya mufundisi. Rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei. Asi tiri kurwadziwa kuti patinondofunga izvozvi kuti dai tirisu wiki inero pamwe akatoita zvisvinu zvokunhadzira gwenya redu romagetsi dai tiri parinane kureketa kuno. Asi tochidii. Rekai tigumire pano mabuja. Ndini wenyu Mhanduwewo nawo.